atibatike zvechopu chopu yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, apo patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Iko zvino zvindiri kutambira nhau izvezvo dziri kuitika maererano nekubatwa janki kana kuti kubatwa rafu kuri kuitwa maZimbabweans munyika yeSouth Africa inei. But ndiri kunzwa kuti President Cyril Ramaphosa vanga vari kuda kuenda for a state visit kuGhana, asi pari kunzi state visit yacho yakanzurwa, hainokwanisa kunge ichibudirira nekuda kwechikonzero chesituation iri kuitika iyoyo yekuti havasi kukwanisa kunge vachibata zvizvarwa zveZimbabwe, zvizvarwa zvedzimwe nyika, maforeigners ese zvakanaka. Nekuti dambudziko rapo nderekuti nyaya yacho ikatanga ichimbonzi maforeigners, ma-undocumented foreigners ngabve. But zvazodaro zvaitika ndobva vatanga kuti zvoni chese chinonzi foreigner is either ari documented neari undocumented vese ngavangobva zvakangofanana kudaro. Inova nyaya iyo yakaita kuti vanhu vatange kuvhiringidzika kutadza kunzwisisa kuti nyaya yacho kana ichinge yadai so zvinopera sei. Vazhinji vakamhanyiswa, vazhinji vakasangana nemambama, vamwe vaitobuditsa madocuments acho kusanganisira mapassports, but aibvarurwawo nechikwata chaita zvekumacha chemarch and march. But nekuda kwezvese zvaitika izvozvo, nyika dzizhinji dzemaAfrica hadzisi kufara nekuda kwechiitiko ichochi. That's why ndiri kuti seva update panapa. Ghana has reportedly turned down a request for a state visit by South African President Cyril Ramaphosa, according to Ghanaian officials who spoke to DW. The decision comes as tensions remain high over recent xenophobic violence in South Africa. Sources within the Ghanaian government say the planned visit, which was expected to take place in early August, was declined to avoid possible public backlash as protests in Ghana, while emotions around the issue remain strong. Ghanaian officials say the safety and dignity of their citizens remains a top priority. Accra has reportedly urged Pretoria to take concrete steps to address the attacks and guarantee the protection of foreign nationals before any future level visit can take place. Pakaipa, pakashata. You know, this situation haisi kungo affecta President Cyril Ramaphosa chete. Even ma South African musicians vari panguva yakaoma nekuda kwe this situation, because vari kuudzwa kuti imimi futi makada kuita mashiripiti mashura ekunovhizita muchimba nyika dzevamwe, dzokerai munoembera kunyika dzenyu. I understand tumwe turombe tumwe tukomana tunenge tuchingotenderera, tunyakakomana tunenge tuchida kuita naro, tuchitaura kuti zoni South Africa ndo ine yese when it comes to music. But honestly speaking, for example, those guys vari kupocketa a lot of money, especially in Zimbabwe. Mari vari kutora yakawandisa kudarika ma local musicians vanenge vari kuZimbabwe ikoko. Saka ndo imwe ye-situation, imwe yenyaya iri kutadza kugamuchirika zvakanaka, iyo iri kukonzeresa kuti zvibva zvawedzera kuita pamuromo. But without wasting much of your time, muri Zimbabwe ndine mamwe vanhu vari kutaura zvakasiyana-siyana zviri panapa. Ndoda kubva ndakukurudzirai mese, everyone is allowed kuti ubudikire uchitaura pfungwa dzako pachivhitivhiti tinge tichionesana. Even if you want to call me toita a discussion or whatever, as long as chichibatsira maZimbabweans chichibuda pachivhitivhiti, feel free to contact me. But before I forget zvekare, kune vari kuda kuadvertise mabusiness avo, vari kuti tiri kudawo kuti tinge tichibuda pachivhitivhiti tichiti nyaya dzichifambawo tichibatsirikanawo mabusiness edu achiadvertiswa. Garai mandibata manamba idzodzi zvakare dzeKulian TV, tingoita business nokuti hello Kulian toda kuadvertise business rangu, mari yenyu paside zvakanaka, tobva tatongoita se tobva takuroverai basa, tobva tangoseta order yacho. Without wasting much of your time, rekabva tangonzwa kuti vakuru vari panapa vari kuti kudii. Imi muzondudzawo zvamunenge muchifungawo zvekare mucomment section mangu. Kulian how many times ndakudeedza murume Kulian, inzwa unzi nyaya iripo. Hurumende yedu yeZimbabwe inenge isiri kuona. Hurumende yedu yeZimbabwe pane zvaisiri kuona. Ngaitendere vanhu vari kunyika yeSouth Africa kuti vapinde nezvese zvavainazvo. Ngaitendere kuti vapinde nezvese zvavainazvo, mota, matrucks, makambani, mibhedha, everything chine munhu ari kuno kudiaspora, ari kuno kuSouth Africa. Ngavamutendere kuti apinde nechese chaainacho. Kuno kuti tine makambani, tine ma-small company, tine marori, tine mishini kuwelda, tine zvinhu zvakawanda kuno kuBosta. Tavhura tuma-small companies, vamwe vanga vavhura ma-big companies, vamwe vanga vavhura makambani chaiyo zvakangosiyana-siyana zvakachiita vanhu kuno kuSouth Africa.
and maskills atinawo ndekupenga. Tine maskill ekuti tikasvika paZimbabwe kana tikasvika pachiredzi paya whatever patitasvika inenge growth point tiri kunocreata mabasa. Murikubata tine maskills akasiyana siyana atinawo nemishini atinayo. Vamwe vane macompanies ekubika chingwa, vamwe vane mishini kulende zvakawanda zvine maZimbabwe ari kunoko. Ndanga ndichingoshuvira hangu kuti hurumende dai yangobvumidza kuti mumwe nemumwe ngaapinde nezvaainazvo. Uchaona kuti panopera 2 years Zimbabwe haibudiriri here. Zimbabwe iri kuvharira vanhu kunze, ende nemhaka yekuti maybe vari kuita mameetings nevanhu vanazvo kare. Vanhu vanazvo kare vambofa vakatenda kuti vanhu vari kuno kuSouth Africa vauye nemishini yavo, vauye nezvinhu zvakasiyana siyana, vauye nemacompanies avo kumusha. Ngavambomira kuteerera vane macompanies avo kare vari pacompetition. Ngavaite kuti vamwe vanhu ticreate mabasa kuti mumwe nemumwe agone kuwanawo something pazviri. Tine zvinhu zvakawandisa zviri kuno kuSouth Africa, dzingave mota chaidzo tinadzo, marori chaiwo ari kutofamba murodhi tinawo, mataxi chaiwo ari kufamba murodhi tinawo, makambani akasiyana siyana tinawo, mishini zvandambotaura zvakawanda zvatinazvo zvokuti makatendera chene kuti munhu ngaapinde nezvaainazvo. Uchaona kuti vanhu vachacreata employment sei. Hurumende iri ngaimbomira kuita grid kana kutarisa kuti vanhu vane mapemiti ndiye chete anokwanisa kupinda. Vane mapemiti vava shoma kusina izvo zvokuda kuti vaverenga vachadariki kana even 5,000 vari kunyika yeSouth Africa, ende havasi kutomboda kuuya kuZimbabwe because vanhu vari kutofaidzira kuti dai vawana maids ekuno kunyika yeSouth Africa havatombouya, havatone basa rekuuya ikoko. Azvibata. So ngavagadzire chinhu chekuti munhu ngaapinde nezvaainazvo, uone kuti zvizvi zvichaitika. Uchaona kuti zvizvi zvichaitika. Kuvaka chaiko muZimbabwe Harare chakura, malocations achakura nekuvaka, tichaemploya vanhu vakasiyana siyana nekuti maskills atinawo nemishini yatinawo yakawandisa. Rupabata, hurumende yedu ngaiteerere zvikuda vanhu. Chinonzi hurumende kuteerera zvinoda vanhu, ngaiteerere zvikuda vanhu voteedzera izvozvo.